A sad situation took place in Kwekwe Simbizo section 13, where a house was gutted by fire after a gas explosion. We thank God that there was no human life lost. However, property including kitchen unit, fridge, clothes were lost. Let's hear from my Beyonce, who says she was cooking when it all happened. Kuchakwa kaita amba ndakatanga kubika gasiri ndakabva naro ndikarifirisa zvakanaka ndauya naro ndakutanga kubika ndikatobika muriwo ndikapedza ndapedza kudaro ndakaenda muimba iri munext mwana akasara achibika sadza paibika sadza akunomona ndo pakasimuka gasi ndobva rangoti bvo mudenga ndobva rabatira zvinhu zvese zvaivomba ndobva ratanga kupota richipisa zvinhu. Property yese yaiva mumba yese yakatsva hapana sati yakakwanisa kuburitsa kunze kwetv yaiva padhomu ndo tv yandakakwanisa kuti ibude mumba but zvimwe zvese zvakatsva kwakatsva firiji ukatsva kitchen unit ukatsva makitchen chesi ukatsva tumasaga aive nehembe dzangu dzandaitengesa kuflea market mastovhu zvese zvaivamo zvakatsva. Ward 4 councillor Mesiranga appealed to well-wishers to come forward and help out in any way they can. Indanga ndichingo appealawo ku the community, the business community, kuti dai tawanirwa rubatsiro wamai Beyonce vakatsvirwa nemba vanogara pa 2874 section 13. Vane chavanokwanisa kubatsira nacho tachingokumbira kuti dai vakwanisawo kubatsira my Beyonce single mother vari kugara nevana vavo vaviri munhu anga achiita mabasa emaoko achitengesa mumaflea markets saka nenyaya yemacovid regulations vanga vakambotimirei kutengesa but zvinhu zvavo zvanguva nazvo zvatsvirawo mumba imomo saka tinongoramba chingokumbira community kuti vanokwanisa kubetsera nepadiki pawanapo vatibetserewo. Thank you. My Beyonce is one of those people who survives through the informal sector. And with the current COVID-19 lockdown, the situation is unbearable for her. For those who are willing to help her, please contact her on 0777-572-505. I repeat again, 0777-572-505. Or get in touch with Ward 4 Councillor Ranga on 0776-922-891. This is Perseverance Javangwe for the Community Voices Zimbabwe.